All right, Touchline Squad in that place, in case you never know. A black bullet me name, a lyrical chanter me say. Your preacher, I want to them. Yeah, man. China me. Yeah, this one. When I got Gules Vapor next. Right, so me roll it like this. Gules Vapor next, pango varko gara deya. Varko dandish gire kunge, wove ya vate ya. Varko feka miniskativo gara pache ya. I one day chete randi chava chuna fe ya. Gules Vapor next, pango varko gara deya. Varko dandish gire kunge, wove ya vate ya. Varko feka miniskativo gara pache ya. I one day chete randi chava chuna fe ya. Pachi geto yutindi noti variku ketura. Da yikar kamwana kadikinda yika kwatura. Ne kutandis kufara, ne javar kundi itira. Vada kutora jira de mokmesovo. Putira, Kaya wanted tempt and did Gemcher Pacati, and Avana Nyaza, Vana Pasa Mazicati, Vanotora Moyo Futano Tampane Fati, Nina Vandi Gonenda Cavari, Damunati, Gules, Vapor next to Pango Vargo Garadea, Vareco Dandi Girekunke, Ove Yavatea, Vercofeca Miniscativo, Garapachea, you one day Cheter and the Java Juna Feya, Gules, Vapor next to Pango Vargo Garadea, Vareco Dandi Girekunke, Ove Yavatea, Vercofeca Miniscativo, Garapachea, one day Cheter and the Java Juna Feya. Zuva ekutanga ndakamboti misteki vandazozviona vari kutengesa osteki but ndotenga mubucha nditenge yemusketi plus new start ndino yangu first step bomba clad Edison right urwana wangu ndatosvika padheni kandikona Land Road vaisa zvinhu zvese panze unge pamba pane mariro ndikati my way inini handidzingike pasina kana notice ndobva pano ne notice ndiyo yangu polisi majaira kutsikirira maroja semabhutisi isu tinokodzerwa dzazikanwa nepolisi mufunge Land Road haizi mhosva kuroja and handizirini ndaita murare musina kudya sanditsvukisire ziso semarova fodya hamba pangu pari pagwana ndegara ndichidhoja imi Land Road haizi mhosva kuroja and handizirini ndaita murare musina kudya sanditsvukisire Ziso semarova fodya hamba pangu pari pagwana ndegara ndichidhoja makati pamutemo mukati hamutambire zvichemo asi ndakarwarirwa iwo mwedzi uno zvekuti mumba mangu hamuna kana iyo lumo apa ndipo pamunoti ini ndibve pano orit ndazonyatsoona upenyu mutoro asi musazokanganwa hushe madzoro maroja tinenge mahenduru ebhasikoro kana siparifambe kunyangwe pane chibhatika tichimuka kuseni ruwa inenge yakutoshaina mabhebhi ari smart anenge atanga kuto aina marasta vano Anenge vakutochimona vamwe kumatombo vamwe vari muzvikona ndozobiga CBD yeruwa paspa unowana munhu wese papo chero soka star mukoma Jowa baby G ndidzoshachadze pasinuka vanoswera ipapo mari yavo vachiruka mamwe marasta akazara kubeta daisy mabebe vanochapura achiita crazy ende vanotsvaga mari yavo havasi lazy saka muri kumberi genga rekubeta daisy kumanheru DT yedu ndekwa magaiva nasisi vakajamuka vanenge vachijaiva type yaunovona ipapo Wumbo believer, munamato wedu dai mwari wava deliver iko kugarikai ndinoda mugarike level rekuborodero ndoda muri darike andeve munhu wese mwari musapanike amusapanike ndati musapanike kubharo shit kune masoja sakati recovered ukandibata rafa kakuona netwa kawadi upiwa demo wonzi sakura pa yadi avachikudza nenge vachikurova magwati kudhama fouls ndekwa manje asi kwakunge kuviki fouls mabebi akazara kunyangwa nema fouls I true story ndidi kunzwa noti fouzi saka musati fouzi iko kuwinza kunge kukampinza ukangoba chete unorova nzara nzinza hatina basa nazvo pari futi rikakopotsa ukauya nekadhiri kakoto kutsotsa kuzotipa zvipatara aiwa zvakazara unodzoka uchifamba waenda uri mubhara saka tine hope nevese vari kurwara nekuti tozviziva one day vachapora pane kurihabu kunokanwa munhu nge mota yafa kabu so main taps dzemapiritsi anozadza kapu saka rihabu you working hard tozobva ipapo takananga kupoli kuna sister story havadi zvemastori vakakuvaya jackson unotovati sori mazi medicines ari kuuya ari murori ari murori tichirimo muna wata ndimo mune kamba ukarara ipapo shuwa notosuwa kumba and very sorry kana wabatirwa chamba nekuti bvunza preacher vanouya chekuranga kuzoti pazvikoro zvinenge zvitoro ende vanoanja nemusoro hafe vakambonwa doro kutanga nechiremba isusu tovatemba january to december hafe vakabika nyemba kozoti tomcroft vapedza mabasa todeva wane magraft vagare vaziziva tinopisa witchcraft bombo clad yeah this one right last tune ma last tune hanzi chivutika inene ndirichiname chiya chiri jangi kana musoro handikame ndikadira ngoma nhasi mangwana handi avade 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 ichochoka inene ndirichiname
chiya chiri changi kana musoro handikame ndoswera ndiri kumakombi koko handibude kumarori handiende ndoziziva havandidi nekuti ndiri chiname sakani ndiri chiname chiya chiri changi kana musoro handikame ndoswera kumakombi plazinini handibude iko kumarori ndoziziva havandidi nekuti ndiri chiname ndoramba ndiri chiname enda ndimbonamanuka nekuti driver anotenga tikunonaka naka vamwe vakamboniti mota ichakodubuka ndikati nepaburi retsono ndopukunyuka pakadoma pakazara ndonore mbera kubhamba ndikaona mapurisa ndinokasika kujamba ndotizira musango kunge ndanga ndine chamba heka ndiri chiname yese yese ndinotamba bhazi rikabomerwa ndobatsira kufa yako pakabhana joina city mama uyaitende dzora mota tivatambire vane mukwende be careful ndara wechingoro umunzvenge mire papo sister vakachena tivavhete ipapo preacher anobvango sekerera oziva kuti atora chiname china staira lirika uchanda ende shuwa ndine staira.